vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu ekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, tinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu mukoma. Maconfessions enyu ava kundityisa manje because inini ndakaroorwawo, handingati ndakaroorwa as ini muNigerian uyu akaenda kumba kwedu akanondibvisira something, but ndizvezvo zvekuti takatoita ma-engagements kumba kwedu anozivikanwa, but handisati ndambodzokera naye zvangu kuZimbabwe. Inini nemurume wangu uyu tiri kugara zvedu muno munyika yevatorwa yeSouth Africa. Inini pandakatanga kusangana naye I was just a waiter, nanhasi uno ndiri kungoshanda zvangu as a waiter. Iye aigara achingoya neshamwari dzake kurestaurant ikoko, ende munhu wekuti each and every time aiti kana akauya nemafriends ake kurestaurant kwedu aindipa imwe tip. Kune tip yaya yekuti it is not normal at all, zvezvo zvekutondiratidza kuti I have something for you, I have feelings for you. One day mushure mekunge azondipa tip, ndakazoti ndichinovhura mari iyaya because akangondipa mari yakangoita zvekuputirwa putirwa. Ndakabva ndazoona kuti painge paine kamwe kapepa kainge karipo kainge kaine mafone numbers ake, then at the back kwainge kwakanyorwa kunzi love you sure. But mukoma ndakati ndichinotarisisa mari iyi yainge yakaputirwa, ndakaona kuti painge paine vhudzi, ende ndakangoti zvimwe kuda maybe munhu uyu mari iyi kwaaiwana there was something that is going on. Munoona zviya zvinoitika kana uchirukwa mabraids kuti kune rimwe vhudzi riya rinozongosaririra, ndo vhudzi randakaona riripo pamari ipapo. Maybe ndo yainge itoriwo red flag yandainge ndichida kupiwawo naMwari. But mukoma, this guy, he was really handsome. I was so much into him, but ndaingonyara kuti ndinge ndichimuudza. Dambudziko rainge riripo manje mukoma nderekuti inini I was married, ndiri munhu ndainge ndakatobvawo nemurume wangu kumusha, tikabva tauya kuno. Murume wanguwo ainge achishanda pane imwe restaurant, but inini ndini ndainonoka kuchaisa. So ndakabva ndati ndoita sei, uyu muchinda uyu ndamuda, but at the same time murume wangu ndinomuda. Saka kumba uku kwakazotanga kuita matensions, zviya zvokuti kana wava noumwe munhu wako waunenge uinaye mumba munenge mava kungogara muine matensions. Murume akazongoita mistake yekundituka, akangoti andituka iye, ndokubva ndazomudza kuti today handisi kuenda kubasa, ndokubva ndaswera zvangu ndiri kumba. Mukuzonotaura nemuchinda uya ndakangomuti kana uchindida nditsvakire kwekugara. Iye very fast akabva ati alright, it is fine, ndichakutsvakira kwekugara. Then by the end of the day mukoma ndainge ndatorongedza zvinhu zvangu, ndainge ndatotsvakirwa kwekugara somewhere that is really nice. Ndokwandakatanga kugara tisati tatanga kugara tose. Murume akazosara odzoka achibva kubasa. Inini I had already moved on, akazama kubheka and stuff like that. But mukoma ndichinopinda mumba umu ndakatengerwa kubva kufridge, mbedha, TV, zvose mukoma in one day. Ndikabva ndaona kuti uyo wangu murume uyo wekuti tinostrugula kuita 5 years kuti titenge fridge, aiwa uyo ndava kusiyana naye. Ndokubva ndatanga kufocusa zvangu nemuNigerian wangu uyo. Takambogara living our separate lives, but aiuya zvake achirara kumba kwangu pose paanenge adira. Kuzosvika achindiudza kuti no, I am actually losing out a lot of money, it is far much better kuti iwewe unge uchiuya kuzogara kumba kwangu. Ndipo patakabva tazotengesa zvinhu zviya because kumba kwake kwakatozarawo nezvinhu, saka takatengesa zvinhu zviya then ndokubva ndazotanga kugara naye. Ndakati ndichingonogara naye mukoma Nashi, ndipo panondityisa ipapo, hearing some of the confessions. Iye akaita usiku hwose achiita rerya ravanoti bonyora. Zvinhu zvakandirwadza mukoma kuti why ari kuita zvinhu zvakadai so inini ndiripo. Iye akangondipa a silly excuse akati since iwewe ndaita bonde newe saka I do not want to keep on doing this to you. Inini ndangofunga kuzvifadza. It just broke me mukoma kuti uku ainge achiona mavideos evanhu vainge vachiita bonde apa takarara mukoma Nashi. Soon after tapedza kuita bonde then ndokubva atotanga kutotambisa sikarudzi yake achitoita bonde. Ndakasvika achitoita chimandara maoko, ndakasvika pakubatwa nehope in pain, misodzi ichitobuda. Ndakati ndamuka mukoma Nashi
ndokubva ndaona ainge achiri busy. Akaita about 4 rounds because ndakamubvunza kuti waita kangani, akanditi ndaita ka 4. Ndikati zvichiri zvekungozvifadza here, what is going on? Ndokubva angonyarara throughout the night achingozvibatsira just like that. Saka ndakangoti ndofanira kudzidzira munhu wangu, maybe munhu wangu uyu agara aine addiction yekuita ichocho chimhandara maoko. Ndikabva ndatozvipira kuti I am going to help him out. Mangwana acho makuseni ndini ndakatomunyengerera ndikatomuti I understand kana kuri kunzi une addiction yechimhandara maoko, we will see what we can do about it. Iye akabva ati okay. Inini ndakabva ndazoenda kubasa. Mukoma ndakati ndichibva kubasa ndipo pandakabva ndazofonerwa nefriend yake, akabva azouya akandipa makeys. Ndikati ko aripi? Akati he just said that he wanted to fly out of the country but he will be back soon. Ndakanzwa ndichipera simba mumabvi ndikati this guy unoreva kuti angaita fly out of the country asina kana kumbondiudza. Ndakapinda mumba ndokubva ndazotanga kuchema, even though pandakapinda mumba pabed painge paine maroses nemari netumwe tumagifts twainge turipo, but it was not enough. Mukoma ndakabva ndazoona kanoti kainge kakanyorwa zvikanzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichimbomhanya back to Nigeria because there is an important thing that I have to do there in my country. Munhu ndipo paakatoenda zvake kunyika kwavo. Paakazodzoka manje mukoma, that is when these things started. Nanhasi zvinhu izvi zvichiri kungoenderera mberi. Saka all along ndisati ndatanga kuita zvekutevedzera zvemaconfession, I just thought kuti maybe it is one of his weird behavior, but zvava kutondityisa. After and every 5 months anodzokera kunyika kwavo. Dai kuri kungonzi anongodzokera kunyika kwavo, it will be okay. Pose paanodzokera kunyika kwavo mukoma, when I search around I'll find out kuti one of my underwears will be missing. And izvi mukoma zvatova nemakore zvichingoitika. Pose paanongoti abuda muno munyika matiri achienda kunyika kwavo kuNigeria, ndinoti kana ndava kutsvaka zvipfeko zvangu zvemukati ndinobva ndazvishaya. And sometimes ndinokwanisa kushaya chipfeko changu chemukati a few days before munhu uyu asati aenda kunyika kwavo. And the other thing that he does is that anotoenda kunyika kwavo aine one of my hair pieces. My Brazilians anototora one of them over aenda nawo. Paanozodzoka mukomanashi anodzoka with a brand new one. And ndinomubvunza kuti why do you do this? Iye anenge achiti hanzi aya ma hair pieces ako andinenge ndakutengera because they will be quite old. Saka ndinobva ndazoenda ndobva ndazonosira masisters angu. Mukoma ma hair piece andinawo right now anotosvika kuma 12 because each and every time anogara achinditengera a new hair piece, but iye anoclaima kuti chinhu chaanenge atenga maybe 4 months before chinenge chatosakara. Anobva aenda obva azonosira tuma sisters twake kwavo kunyika ikoko. Mukomanashi, me and this guy, we have struggled to have a child, but dumbu rangu manje rinongogara rakaomarara, as in kufufutirwa kuya dumbu rangu rinongogara rakafufutirwa. Ini ndakatombofungidzira kuti ma-acids, but kubva zvandakangodhumana nema-channels ema-confessions ndava kungogara ndakabatira hana yangu mumaoko. Even if I try to hide my underwears, last time paakaenda ndakatombozama kuviga ma-underwears angu. Ndakazoti ndadzoka ndichibva kubasa, saka ndine kamwe ka-G-string kangu so kane tuma roses. Ndikati but I have this G-string of mine kane tuma roses ke-pink. Kakaenda kupiko ka-G-string kangu kaya. Pandakakatsvaka mukoma ndiko kashaya. The day that he came back mukomanashi ndipo pandakabva ndazokaona. It was in that same place pandainge ndatombokatsvaka ndikakashaya. It was in that same place. And inini kana ndikamukonfronta ndikamubvunza kuti why is it iwewe kana usipo inini ndinogara ndichingoshaya mabhurugwa angu emukati? Anobva atoseka zvake obva ati so what are you suggesting, what are you insinuating? Uri kufungidzira kuti ndinopfeka here mabhurugwa ako? Obva atotanga kutoseka. And this thing anotozviudza shamwari dzake kuti this is what my girlfriend is saying. Mukomanashi, I am so confused and ndinogogara ndichingotya paishu iyoyi yekuti mudumbu mangu munongogara makafufutirwa. I am hoping kuti handisi kushandiswa for my rituals mukoma.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ndakavabvunza kuti nhai vahanzvadzi, nezvose izvi zvamuri kutaura, nyaya iyi yamuri kutaura, ko kungobuda mumarriage macho madii mangosiyana neboyfriend yenyu? Ivo vakabva vati, mukomanashi, rudo, I have tried, but rudo, and I am in love with him. Hey, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma, inini ndinokoda kungokurudzira kuti vanhu ngatinamatei. Kunamata kwakakosha. Each and every day usati warara paya chingozamawo kungopfugamawo wongokumbirawo ruregerero kuna Mwari, zvekare uchingokumbirawo kuti Mwari vange vachikuchengetedza. Inini mukomanashi ndiri murume ane makore 38 ekuberekwa. Pane zvakaitikawo kwandiri zvekuti nanhasi uno ndingadai ndisiri mupenyu. Mukoma, ndakati ndapasa O level yangu. Mukoma, ndakabuda nema-A nema-B only, and I come from a family that was struggling. Ndaistruggle mukoma zvekuti ndainyorera manotes angu mucounter book 1, and my mom was very understanding because she knew kuti back home we were struggling a lot. Zvekuti kuti ndizonzi ndingapasa, hakuna aimbotarisira kuti ndingakwanisa kuzopasa because of the way that we were struggling back home. Asi Mwari vakabva vazoita kuda kwavo ndokubva ndazopasa. Mukoma, ndakangogumira ipapo, ndakangogumira O level because amene zvakazongotanga kungoitika mulife mangu. Ndakangotanga ndichanzwa mavoices, ndainzwa mavoices evanhu vanenge vachiseka, as in kana ndichifamba so ndaikwanisa kungonzi iwewe unofungidzira kuti wakangwara. Then vanhu vaibva vatanga kuseka zvekuti it got so worse mukoma, zvekuti ndaitofamba ndakavhara nzeve dzangu, zvekuti vanhu vakatombofungidzira kuti mabhuku ndiwo ainge andipengesa. Saka vanhu pavakatanga kuti uyu ava kupenga, ari kupengeswa nemabhuku, mukomanashi, there was a spirit of death chaiyo yakabva yatopinda mupfungwa dzangu and started controlling me. Ndaiti kana ndakagara kudai so ndaingotanga kungoimagina all of the ways dzekuti ndinge ndichizviuraya nadzo. Ndaikwanisa kutoti amai vangu paya pavanenge vari busy vachicheka muriwo, ndaingoramba ndakatarisa banga iro ravanenge vakabata vachiti izvezvizvi, asi kana ndikangomhanya ndikanobata ruoko rwamai vangu ndobva ndangozvibaya nebanga iroro ravakabata. It even reached a point mukoma whereby ndaitoenda mukitchen ndobva ndanoviga mapanga ose because I kept on having my dreams. Ndichienda kukitchen ndobva ndanozvikata, ndaikwanisa kuzvikata tsinga iyi yeparuoko kuitira kuti ndinge ndichiita bleed out. I know kuti vanhu vanokwanisa kuti maybe ainge angori ma-imaginations ako, but mukoma zvinhu izvi ndaitozvifila paya pandinenge ndaratidzwa vision iyoyo. Ndaitonzwa pain, and pain yakamixana nejoy, ropa richibuda mushure mekunge ndazvikata tsinga dzangu dzeparuoko apa, so that ndinokwanisa kungobleeda kusvika ndafa. Zvakazoitika mukomanashi ndezvekuti one day I think kuti spirit iyoyo yakazondiwanira mukana. Amai vakangobuda vakauya vakatorwa nevamwe vakadzi avo vavainge vachinamata navo ndokubva vazoenda kuchina. Vakati vaenda kuya mukoma, ndakasara ndiri ndega. Ndainge ndakatogara zvangu mukomanashi ndichitoona maPower Rangers. Ndipo pandakabva ndazongoona umwe munhu akapinda mumba. Munhu uyu handina kukwanisa kunzwisisa kuti munhurume kana kuti munhukadzi. Munhu uyu paakapinda mumba ainge akabata rope, ndokubva angondipa rope akati, kana uchida mufaro shandisa rope iyi. Ndakabva ndamuti, ko rope yacho ndinoishandisa sei? Akabva ati, sungirira apo. Mukoma, ndobva ndakabva ndazosimuka ndokubva ndazotora tambo iyo ainge aisa pasi. Munhu uya akabva azotanga kuseka, ende paakatanga kuseka akaita zvekubatwa nesetswa zvekuti andipfurira. Ndopa ndakabva ndaona kuti munhu uyu haasi kuda kuti ndinge ndichizova ne-happy life, but ari kuda kuti ndinge ndichifa, but it was already too late because akazobatwa nesetswa mushure mekunge ndatosungirira tambo muhuro mangu. Munhu uya paakatanga kuseka mukoma akatofamba, ndiye akatokika bhaketi iroro, ende
my saving grace mukoma ndakakwanisa kuridza mhere ndichiri kukwanisa, because ndaida kuti vanhu vange vachizviona kuti munhu uyu ndiye andiurayisa, because ainge andinyengera ndisati ndakika bucket, ndiye akauya akakika bucket. Vamwe vanhu vaya vamunongoti vanenge vazviuraya, zivaiwo kuti vanhu ava sometimes vanenge vatopfekwa nerimwe dhimoni. Paya pamunozoti munhu azvisungirira, dzimwe nguva anenge atopfurirwa kunzi kwira mumuti umo uzvisungirire. Se zvakaitika kwandiri, ndakatoona munhu iyeye achikika bucket. Ndakati ndichiri kugona mukoma ndakaridza mhere, then vamwe baba vemunext door ndipo pavakanzwa ndichiridza mhere ndokubva vamhanya vakauya vakabva vacheka tambo iyaya. Koma Nashi, ndakati ndaita noise kudaro, baba vemunext door ndopa vakabva vazouya vachimhanya vakabva vazodambura tambo iyaya, vakaicheka tambo iyaya ndokubva ndazodonera pasi. But ndakatokuvara, nanhasi uno nditori nechivanga pahuro pangu apa, because tambo iyaya yakatondicheka. Baba vaya vakati vachingonopinda mumba, ndakati ndadonera pasi ndainge ndava kutadza kufema. Munhu uya ndakamuona akabva auya ndokubva achonjomara, akaita zvokutarisana neni mumaziso ndokubva atanga kudzungudza zvake musoro achiseka, akabva abuda mumba achiseka. Amai vangu pavakaudzwa kuti ndo zvainge zvaitika izvi, vakabva vamhanya vachibva kuchina kuya nevakadzi vaya, ndikabva ndatanga kunamatirwa. Koma Nashi, ndakati ndichinamatirwa nevakadzi vaya avo vainge vauya naamai vangu, ndaitoona zvimwe zvinhu zvainge zvichibuda mandiri. Ndaitobuda mapete, ndichibuda madzvinyu, ndichibuda matatya, but hakuna kana munhu one akambozviona. Ende zvose izvi mukoma handina kana wandakamboudza kusvika muzuva ranhasi. Ndiyowo testimony yangu iyi mukoma Nashi. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndichinamatirwa ndainge ndichiburitsa mapete, matatya nemadzvinyu. Ndakavabvunza kuti ko matatya awa nemadzvinyu nemapete zvaibuda pai, zvikanzi ndaita zvekurutsa. Vanhu vaifungidzira kuti zvandainge ndichiita inhau yekuti semunhu ndainge ndazama kuzvisungirira, ndainge ndichitadza kufema. But chainge chichiitika ndechekuti ndaitorutsa matatya, ndaitonzwa kuti mumuromo mangu umu mune chinhu chirimo chandiri kufanira kuti ndinge ndichisvipa, and ndaibva ndatosvipa datya kana kuti dzvinyu kana kuti mapete. Hey, zvinoreva kuti maspirits awa ainge akapozesa mukoma vedu ava. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Please uyai nema spiritual encounters enyu.